Ndinogona kunge ndiri kuno ku UK but varoyi vamwe vandinowirirana navo shamwari dzangu ndinogara ndichionana nadzo everyday idzo dziriko kumusha kwaMutoko. Ndinoda kureurura kuroya kwandinoita. Makadii zvenyu mukoma Nashi, ndapota hide my identity. Munogona kungonditiwo amai Natasha. Mai Natasha mukadzi ari makore 51 years ekuberekwa. Ndinogara kuno ku UK. I've been here for many years. Ndinoshanda mucare sector. Ndinoenda kuchurch. Vanhu vanondiona vanenge vachindiona semukadzi ane discipline neupenyu hwakarongeka fani. Asi chokwadi ndechekuti ndiri kufa mukati mune rima rakanyanyisa riri pakati pakadzikadzika pemwoyo wangu. Ndapedza vana vangu, ndapedza ropa remhuri yangu, ndapedza vazukuru vangu vasati vazvarwa. Ndiri kunyora izvi ndichichema because handichina munhu wandinogona kuudza. Vanhu vanoti vana vangu vane mafertility problems uye zvekare nekuva kuno kuchando zvinoita nyore semuroyi nekuti hakuna anombofungidzira kuti uroyi huriko zvechokwadi. Vose vanenge vachingoti uroyi hakuna. Saka vana vangu avo vari kutadza kubatawo vana vanongoti vari kutadza kubata vana nekuda kwekuti vane mafertility problems. Vamwe vachiti maybe macases, vamwe vachiti maybe medical issues. Asi chokwadi ndinochiziva mukoma, pane chinhu chiri kundidya mumwoyo kubva mugore ra2003. Regai ndikudzoserei kumashure. Mukoma, muna 2003 ndakange ndiri teacher maMutoko, ndipo pakatanga upenyu hwangu kuparara. Panguva iyoyo ndakange ndiri teacher asi ndakange ndiri mukadzi aitambudzika kutambura. Munongoziva nhamo ngekuZimbabwe sema-civil servants kuma 2003 zvinhu ndopa zvakatanga kushata ipapo. Husband yangu akange ari a drunkard. Mari yaingoperera kudoro. Vana vangu mukoma vaifamba vasina kana bhutsu. Izvi zvekuzonzi takazoya kuno ku UK inyasha dzaMwari kana kuti ndichati dzasatani. Ndaigara ndichirwara neBP because of stress. Kuchikoro uko kwandakange ndichidzidzisa kunyangwe vamwe vainge vachipiwa pokugara, but kana uri murombo, urombo hunoita kuti unge uchingobviswa pazvinhu zvaunenge uchinzi apa panogara teacher. Paikwanisa kutozongoiswa kana hama yaheadmaster kuti ucomplain unenge usina kana simba. Ndakange ndava kugara kure nekwandainge ndichidzidzisa. Mamwe mateachers avo akange achitondiseka because ndakambotambudzika zvekuti ndakasara ndiine dress rimwe chete. Ndaitozivikanwa nekupfeka dress iroro sekunge yakange yatova school uniform. Patakange tichidzidzisa ipapo pakange paine umwe teacher avo vakange vachinzi amai Chikasha. Vanhu vaivatya asi ina handina kumbogara ndakabhilivha izvo zvainge zvichitaurwa nevanhu kuti vakange vaine nyoka. Hanzi vakambodona nyoka apo pavakaenda kucrusade yeZayoja, but izvi zvinonzi zvakaitika kuma early 1990s. Hanzi vakaenda kucrusade vakadona nyoka muchesti mavo yakabuda ikatoonekwa nevanhu. Saka ndakange ndisingazvibhilivhi kuti zvinhu zvakadaro zvinoitika, kuti munhu anganzi pachifuva pake panogara paine nyoka. Sei vanhu vakange vasingaioni before that? Akange ari munhu aiita sekunge akange ari right chaizvo. Kana wakange usingamuzivi vainge vakanyarara ende vakazoti vava kutanga kundiudza more about my secrets avo. Ndo pandakatanga kunzwisisa kuti akange ari munhu akaita sei. Vainge vaine moyo wainge wakaoma kuita kunge dombo. Nerimwe zuva during lunch break ndakange ndiino maproblems angu ainge achinditambudza. Vakabva vati kwandiri, mai Natasha. Ndikati vakati, mai Natasha, mune muriwo here? Ndaitozikanwa nekutemura kana sadza, zvinhu zvakaoma. Ndikati handina. Mari yaitonetsa kurima sezvinoita vamwe. Ndaiti kana ndikarima kagadheni kangu kana uri semuriwo waipera wose kudyiwa nenda. Saka ndaitongozvirovera plain sadza kana kuti nemukaka kana kungonwa tea.
vakabva vati uya ndikupe muriwo. Vainge vakabika muriwo wakange wakabikwa nedovi. Ndichiri kuyeuka kusvika pari nhasi, wainaka zvisingaite. Kaita sekunge kakange kari kekutanga kudya muriwo wakabikwa nedovi. Ndakadya ndikanzwa kuti ndainge ndaguta, asi usiku ihwohwo handina kurara zvakanaka. Ndakabva ndachizotanga kurota. Pandakatanga kurota, ndakange ndichifamba mumunda usiku. Ndakange ndiine vamwe vakadzi vainge vakawanda. Vakadzi ava vakange vakapfeka zvitema, vakange vachibhururuka vakagadha bere rakange riine mapapero. Mumwe wavo akange ari amai Chikasha. Vakanditi vhura dhoo. Mukoma, mangwanani acho ndakamuka ndichirwara. Ndakaenda kubasa, handina wandakaudza. Mai Chikasha vaingondibvunza kuti uri sei, uri kuita kunge uri low. From that week zvinhu zvikatanga kusanzwisika zvaitika pandiri. Ndakange ndava kutanga kunzwa kana vanhu vakandinyeya. Ndainzwa sekunge pane munhu aiuya ototanga kutoita nyaya neni, sezviya kana ukaroya munhu ukanyeya munhu anenge achiroya, iye anenge achitokunzwa. Paya pamunenge muchiita madiscussion, muchidiscasa mumuri, panenge patori nemweya unenge uri pamuri unenge uchiteverera. MuBible vanoiti monitoring spirit, iyo inozoenda ichizonoudza muroi kuti vanga vachiti zvakati nezvakati. Izvi ndo zvinokonzeresa kuti semuroi unge uchizova nemwoyo unenge wakaomarara, nekuti vanhu vanotaura a lot about you kana kuri kunzi unenge usiri pavari, kunyangwe munhu anoita sekunge anokuda. Saka ndakange ndava kutoudzwa kuti Ningi akakuvenga aiti zvakati, munhu aiti akauya kubasa ndaitoziva kuti ane mudhu yakati. Mamwe maticha aichitorwara ndaitozviziva before kuti Ningi ari kurwara. Rimwe zuva amai Chikasha vakandidaidza after work vakati, iwewe unogona kutoita mari, kutoita lucky, nekuti pauri pane mweya ujambwa nemunyama. Vakabva vachizondiinvita kundikoka kudare revaroi. Ndakaenda imomo mamutoko kune kunzvimbo kwandakaendeswa ari masikati, tikanorara pamusha pevamwe amai. Amai ava ndo vakazotimutsa pakati peusiku, but ndakavhunduka. Lucky ndakange ndiine rimwe shizha randainge ndakapiwa ndikanzi shizha iroro ndinofanira kurara ndakaribata. Pandakamuka ndakangomukawo ndikaona ndakabata shizha rangu iro raiita kuti ndisazonyanya kutya zvekuti unokwanisa kufa nekuda kwekuti muroi haatarisiki ruviri kana akagarwa nedhimoni racho. Saka ipapo ndakabvuma, mukoma ndikaendeswa kumatare ndokubva ndikabva ndachizonotemererwa nyora. Ndakachekwa kumusana kwangu uku. Kubva ipapo ndaitoona muviri wangu uchibuda mumba, ndichisiya body iri physical yakarara pambedha nemurume, ini ndotobuda ndiri mumweya. Ndaitorota ndichibhururuka, asi ndaiti kana ndiine munhu wandinenge ndakavenga ndikangobhururuka nepamusoro pemba yake, mangwana aitomuka achitorwara, kutotadza kutouya kana kuchikoro munhu achitorwara. Nerimwe zuva ndipo apo pandakazonzi ndainge ndichazopiwa mwana ainge achazova mwana wangu. Saka ndakange ndisingazivi kuti muroi woga woga paunotanga kuroya unopiwa chinhu 1. Saka nekuda kwekuti unenge uchida masimba, zvinhu zviya unozongoramba uchingozviwanza, asi ini ndingori nechinhu chimwe chete, mwana wangu uyu haasi mwana sewamunoziva imi, asi rwaivhi. Ndakapiwa rwaivhi, ndikanzi rwaivhi urwu ndiye achava mwana wako. Handizivi kuti ndingazvitsanangura sei, nekuti hamungambozvinzwisisi zvepamweya. Zvinotoda maybe mapasta vanenge vachiziva kuti zvinoitika pamweya. Haisi nyoka, haisi imwe mhuka nekuti inotyisa, rungori rwaivhi. Saka chinhu chinoonekwa mumweya chinombozviratidza panyama. Kana ukachiona unongoti it is just a normal chameleon, but rwuri rwaivhi. Vakanditi ukachichengeta hauzombofi wakashaya lucky, asi chinoda kudya
havana kunge vakandiudza kuti munhu anonzi haana laki kana ukapiwa laki kun'anga. Una laki raunogona kupiwa nen'anga, asi une zvaunopiwa zvinoita kuti unge uchizova nelaki panenge pakakiwa pange pachikinurwa neimwe mhepo kana kutorera vamwe vanhu laki rinozodzokera zvekare kumunhu. Saka ipapo havana kunge vakandiudza kuti mari ndeinge ndichazoita, asi murume ainge achazofa. Ndakangonzi ukangochengeta rwaivhi urwu ruchakuunzira zvokudya, ende irwo runodawo kudya something. Saka pakutanga rwaivhi urwu rwainge ruchidya huku, mbudzi, ndo zvinhu pazvakatanga kuipa ipapo. Ndikati next imombe, after that anenge atova munhu. Ndakange ndava kusanganawo nemagood luck mukurarama, kusvikawo tichizotamira kunoku kuUK. By then tainge tatodya murume wangu. Saka ndakangoti ndauyawo kunoku mugore ra2009 ndakafungidzira kuti zvinhu zvose zvainge zvakasara kuZimbabwe, nekuti ndakambodzifambirawo nyaya dzacho. Ndikanzi aiwa hazvinetsi, unotsvaka basket, kana watsvaka basket wouya naro kuno, wouya nejongwe zvekare, todeketerera woenda unoisa zvinhu zvako wodzoka nazvo, toenda panzvimbo pekuti panogara pakanyorova kana kuti kumapako kana padhuze nepanenge paine mapopoma, tonozvisiya ipapo nekuti zvinhu zvemumhepo. Ndakange ndisingade kuzvitakura ndichiuya nazvo kuno kuUK, but zvakakutevera zvaunenge wakaita zvinokutevera. Ndakatanga kushanda mukomana chindauya kunoko ndichibata mari, upenyu hwangu hwakatanga kunaka, vana vangu ndichivadzidzisa, ndichigara hangu as a single mom, but ndainge ndiine maboyfriend. Ndakavatengera madegree, ndakavakira amai vangu kumusha uko. Asi chimwe chinhu chakange chava kundityisa ndechekuti ndaiti zviya kana ndakarara ndaitanga kurota rwaivhi rwuya rwatakaenda tikanosiya kune rimwe gomo mukati meninga inogara ichitonhorera. Ndakatanga kurirota rwaivhi sezvadainge ndakaudzwa kuti hazvifaniri kuti zvinge zvichiitika, ndo zvainge zvoitika zvino. Mwana wangu wekutanga, my oldest daughter, paakaroorwa first, mushure memwedzi mina akandifonera achichema. Ndikati kochi mama, ndaita miscarriage, ndarasikirwa nemwana. My doctors ati miscarriage. Second time same thing. Third pregnancy, marriage yake ichizonoparara. Ndakanzwa moyo wangu kurwadza kwakanyanyisa, because each and every night before that miscarriage ndairota rwaivhi rwuya rwakaita black. Pandakatora rwaivhi urwu rwakange rwuri rwebrown, but iko zvino zvichava chimwe chinhu chitema chinotyisa. Saka ndaichirota chinhu ichi chitema chakagara pamusoro pedumbu rake. Ndakabva ndaziva kuti rwaivhi rwangu rwakanga rwotanga kudya vazukuru vangu. Mukoma kusvika nhasi, all my 6 children havana kana mwana. Oldest ane 27, youngest ane 19, already married. Vese zvinoitika pavari ndizvozvo. Vanobatira pamuviri zvakanaka only kusvika about 3 months kana kuti 5 months, then mwana anobva afa, anofira mudumbu. One of my daughters akatosvikawo pakutobvisa uterus after infection yakatevera miscarriage. Doctors vanoti havazivi kuti dambudziko racho riri kumbobva pai, asi ini ndinozviziva. Rimwe zuva ndakambodzokera kuZim secretly ndikaenda kuno mumwe muprofita, because guilt yacho it was too much. Akabva ati kwandiri, une chinhu chiri kugara pasi pemubhedha wako. Ndichizojoina crew randakajoina iko zvinozvo, ndainge ndambosiya zvekuroya. Saka ndakashamisika kuti ndine chinhu chinogara pasi pemubhedha. Zvakangooma mukoma. Ndakazoti ndadzoka kuno kuLondon, ndo pandakatarisa pasi pemubhedha uri usiku. Ndakange ndiine machira angu andainge ndakatenga. Varoyiwo vane type yemachira avo. Izvi zvinoitwa in secret kune vanhu vanoziva zvemidzimu. Ndikangoti mwana wese weZimbabwe anoziva kuti kune machira aya anonzi anoshandiswa nen'anga kana kuti vane midzimu. Varoyi ivo vane kala dzavo dzavainadzo dzavanoshandisa. Saka pamwe pacho unokwanisa kutonobatsirwa nemunhu usingatozive kuti
ing'anga zvayo but muroi anomuka usiku. Saka pandakadzoka ndakafuka machira angu ndikamirira kuti kunge kuchisviba kunodongerera pasi pemubhedha. Ndakaona bhasiketi riya rwaivhi rwakange rwurimo. Mukomana acho ndakabva ndapera simba because for years ndakange ndisingazvizivi kuti ndiri kurarama nechirombo changu ichi mumba. Saka prophet ava vakati kwandiri munoda kurutsisiwa. Patakazongonokonana ndepekuti vainge vachida kuti ndinge ndichivapa more than 60 something thousand pounds. Ndikati mari yakawanda kudaro ndinoiwana kupi? Vainge vava kusuggesta kuti nditengese kana imba. Ndikati no ways, I cannot do something like that. Saka chinondirwadza chazoita kuti ndinge ndichibudikirawo kuFacebook kwenyu inyaya yekuti my second daughter iko zvino ane pamoveri. Ndiri kugara ndakabatira hana mumaoko because so far handisati ndarota rwaivhi rwuya rwakamugarira padumbu. Ndiri kutoedzawo kunamata hangu aiwa kunamata handinganamati nekuti unozotanga dzimwe nyaya dzausingakwanisi kuzopedzisa. Saka ndinongokumbirawo nenzira dzandinongofungidzirawo kuti minamato yangu inozongosvikawo kune vane nzeve vakanzwa kuti dai mwana wangu uyu akwanisawo kuitawo mwana, nekuti hazvichatombomeki sense zviri kuitika muupenyu hwangu kana ivo vana vachati kudii kana vakazobata kuti amai vavo ndivo vane rwaivhi rwanga rwuri kuvadyira vana. Ndinozonyarirepi nai mukoma because kunoku kwacho handina kana family yandiinayo. Vana vangu ava ndivo vandingatoti they are my family. Ndiri kutotya kuti vana vangu vachazosvika pakuzondiramba. Ndibetsereiwo mukoma kana muinewo vanhu vamunozivawo vanokwanisa kundibatsira chirombo ichi chimbosuduruka pandiri, vana vangu vakwanisawo kunzi vaitawo vana. Ndaifungidzirawo kuti zvandakaita izvi ndakagona. Kuzojoina kwandakazoita club kune avo vanenge vasingazivi kuti world yevanhu vanoita zvekuroya yakamira sei. Tomboti munenge muchigara munharaunda mamunenge muchigara munenge makaita sekunge muri matimu ebhora, munenge mutori pacompetition kana mukaenda kumacompetition munenge muchitokompita ende munokwanisa kutourayana kutoisana pachijana kutoti gore rinori amai John vekuclub kwakati ndivo vatikuda kuti tinge tichizoisa pacompetition. Saka vanozonomirira apo pekuti unenge wava kusaita zvekuroya. Ndosaka muchiona varoi vachisarudza kusvika pakufa munhu achingoroya because unenge uinewo vamwe varoi vaunenge wakadyira vana, wakadyira kana nevakuwasha chaivo. Saka munhu iyeye anenge akatokuisa patarget ende zuva raanonokubata ava kuziva kuti zvimwe kuda wava kunamata unonamata usingarevesi. Saka hakuna muroi anokwanisa kubvuma kuti inini handichadi kuroya unless kana atongowanirwawo zvake tsitsi naMwari wake, but zvinorema because unenge watongova a walking target. Nevaroi vanenge vachidzidzira vandodzidzirawo kuroya kubva pauri. Saka ndichinobuda muclub iya ndakapinzwa busy yakanyanyisa zvekuti kana ndega ndakaona kuti upenyu hwangu hwakange kwava parumana nzombe. Saka ndakabva ndachizonojoina imwe club apo pandati ndinotogara ndichitobhururuka pamunenge makarara. Ndinenge nditori munzira ndichitouyako kuZimbabwe kana kuine kunenge uchida kuendwa kana kuine mafunction edu eusiku because tinotoitawo mafunction. Tinokwanisa kunosangana kurwizi varume vachirarawo nevakadzi, vamwe vanotosvika pakutodanana mumweya muchitofamba mune muchita kunge vanhu vasingatozivani but usiku unochitoziva kutoti uyu murume wangu, uyu ndiye mukadzi wangu pachizvarwa zvidhoma. Saka ndo zvakazokonzeresa kuti ndige ndichitsvaka club. Asi mukoma ndichiuya nenyaya iyi. I hope kuti vedare renyu vanonditonga vachanditonga, asi bottom line dai mazama kuti munge muchinditsvakirawo rubetsero. Vana vangu vange vachimisawo misha yavo vawanewo vana. Ndapedza vazukuru vangu vasati vazvarwa. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
vanzvadzi vedu ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu kuroya vanhu ikoko kuuk anzi vanhu ndinotongoroya wandinenge ndatongonzwira godo. Zvakangooma hazvo vedu rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi muri sei mukoma, please post my story. Nyaya iyi yakaoma but pava nemakore akawanda. Dai ndiri kuZimbabwe ndaiti inogona kundisungisa kana kundisvitsa kure kune vanhu vanotondizivawo. Ndava kugarawo kunze kwenyika semupoteri, kuuya kumusha ndinoda zviri kurwadza mani. Saka pane zvakaitika mukoma, ndinewo nyaya yandiinayo yandikuda kuti muri yeZimbabwe munge muchinzwa nezvayo. Chokwadi ndechekuti ini handina kuwana tenda, ndini intention yekuti ndichazoba mamillions nemamillions kubva kuhurumende. Ndakange ndiinewo hope nekutochinja upenyu hwangu nekuvaka zita rangu muZimbabwe. Ndichachinjawo madates, ndichati makange muri mugore ra2014 ndisati ndatombofunga zvekutiza Zimbabwe. Zimbabwe inonakidza mukoma kana uine mari, because ndaiva nemari ndaigara in a high secured estate muZimbabwe ende taigara nemaministers akawanda. Ndakange ndava kuita small construction jobs, saka ndakange ndiri munhu ainge akashingirira kubva ndichiri mukomana wechidiki, kubva mukutenga mabhara kunosvika pakunotenga matipa trucks. Ndakange ndatova nemaworkers akawanda, but basa rangu ndairida. Ndairara mumasites, dzimwe nguva ndaitombofambawo ndichitovaka nevamwe vangu. Saka ndakazowanawo an opportunity of an lifestyle yakachinja upenyu hwangu. Pana vamwe minister avo vaigarawo muestate mandainge ndichigara, ende dzimwe nguva taitombonwa tose. Saka ndakavaziva through umwe munhu watainamata naye. Vakange vari munhu akange aripo, vakazondiudza kuti kwakange kuine maprojects. Ndakazodaidzwa nerimwe zuva kuoffice kwaminister, ndakashamisika mukomanashi. Ndaitofungidzira kuti maybe vari kuda kuti ndivagadzirire kana driveway yavo kana ka small project. Pandakapinda muoffice mavo vakanditarisa vakaseka vakati iko zvino zvindazowana munhu wekushanda naye paya. Ini ndakatenda Mwari wangu. Vakabva vandiratidza mapapers, yakange iri road rehabilitation tender mune rimwe district randisingakwanisi kutaura. Mari yacho yandakaona ndakaita kunge munhu achakolapsa. Handina kungogara ndakambowana mari yakawanda kudaro muupenyu hwangu. Minister vakabva vanditi, listen carefully, tender iyi ndinogona kukupa but zvinhu zvacho zvinenge zvichida kuti tinge tichimborovera bhora pasi. Ndakangonyarara, ndaifungidzira kuti vari kungodawo chiuko muhomwe. Ndakavhunduka vachiti vakange vachida 50-50 baba. Ndakati 50-50. Ndakabva ndanzwisisa kuti vaitongoda hafu yemari. Apa ndini ndaifanira kuti ndege ndichiita road yacho nehafu yasara. Ndakange ndava kutomboda kuramba because ndaitya kuti ndinozogumisidzira ndaita zvinhu zviri substandard, izvo zvinozokonzeresa kuti ndizoshaya futi mamwe matenda in the future, ndaitwa blacklisted. Ndakati ndodii, ndikati handikambobudiriri kana ndikaita zvinhu izvi unless kana ndikatongotora 50 yacho yose ndikatiza. Ndakafunga kuti kana ndikaita tenda iyi upenyu hwangu hwaizochinja, kunyangwe nekamari kashoma ikako ndikazobvuma. Sezvo akange ari madhiri evanhu vakuru, within weeks zvinhu zvose zvakafambiswa fast. Mamwe mapepa taizotosaina tatova pane chimwe chidanho. Kambani yangu yakahwina tenda. Ndakange ndava kutoonekerawo semunhu, ndava kutofambawo nemazimotikari, maziFord Ranger ainge akabudawo makore iwawo. KumuZimbabwe vane mari dzavo vanotenga motikari muSouth Africa, havadrive ma-ex Japan zvaya zvimotikari zvekumaChina zvamunonzi tengai imimi. Ivo vanotenga motikari mumadealership muSouth Africa. Motikari yakatengwa mukomanashi kudealership ikaunzwa kuZimbabwe iri nyowani. Ndakange ndava kutofara mukomanashi. Eniwo ndakange ndichitoti Mwari zvikaramba zvakadai
corruption totongoti kumberi nekumberi nayo. Taita zvinhu zvakange zviri substandard mukoma, zvimwe zvakange zvisingatomboiti zvekuti kana ndiga ndaitonyara. But pandakada kuti ndige ndichiita a whistleblower and ndakaona kuti muZimbabwe kana uchida kufira mahara zama kuti unge uchibuda pachena kuti vedu weka kambani yangu iri kungoshandiswa, but kune vanhu vari kutora mari vachishandisa kambani yangu. And that was the beginning of my nightmare. Ndakatanga kutyidzirwa, ndaikwanisa kutumidzirwa kana mapictures nenhamba dzandinenge ndisingazivi, vana vangu vachitotorwa mavideos, dzimwe nguva vachitotamba vari panze, inini ndiri mumba. Ndotoshamisika kuti ko ndianiko atora vana vangu mavideos awa. Ndotosenderwa kunzi nyarara zvauri kuita izvozvo, because ndainge ndichida kuti ndige ndichiendesa nyaya iyi kune vakange vari ma-specialized teams ari mapurisa vaingodhila nezvecorruptions kusati kwava nema-anti-corruption avako. Saka ndakazongopiwawo advice neumwewo akange ari weku-intelligence akati, shamwari iwewe dai zvichiita wabuda munyika because wava kunyanya kuziva zvakawandisa. Because kambani yangu mukoma within 1 year ndakabata mamwe mabasa ekuti even my biggest companies evarungu they can last for decades and decades vasingabati so many companies. Ndakazosvikawo pakuzongoba mari, ndaba mari ndikatoendesa mari kuma offshore accounts, ndikabva ndabuda zvangu munyika ndikati ndichagarirei munomu ini ndichipiwa mathreats akadai so. Nemhuri yangu takabva tabuda ndokubva tachizoya kunoku kwatiri pari zvino. Ndichitaura izvi hakusi kunzi ndiri kushamisira kana ndikuda kuzviidza sekunge munhu akangwara, but mukoma ndangoti ndige ndichikuudzai kuti zvinhu zvakadai zvinotoitika munyika yedu yeZimbabwe. Mukaona paya panenge pachinzi parwa a substandard job, zivai kuti panenge pakadyiwa mari, ende mari muZimbabwe inotongodyiwa, vanhu vanopfachura mari. Nerimwe zuva mukoma ndakambosangana nevamwewo vandakasangana navo, pasina kana ma-minutes painge patodyiwa $10,000. Ndakashamisika kwazvo kuti saka munyika yedu yeZimbabwe mutori nevanhu vane mari yakawanda kudaro yekuti 10,000 kwavari inenge yakangofanana $1. Ndiyo confession yangu. Pari zvino handikwanisa kuti ndige ndichidzoka kumusha nekuti vanhu vacho vachiri vapenyu zvavo, asi kana vakazofawo zvimwe kuda ndichadzoka kumba. Ndingori nestress neBP yekuti ndakange ndisingade kuzovigwa muno munyika yandiri kuraramira ndiri. Ndaiva ndiine tarisiro yekuti ndichazovigwa kumusha, handidi kuvigwa kunoku kwandiri. I hope kuti zvichazoitika ndivigwewo padhuze nepakavigwawo vana vaamai vangu, amai vangu, madzikuru angu, vana banguru nanabamunini nababa vangu zvekare nevana vangu. Ndaida kuti vavigwe pamusha pedu. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section zvazvakangooma hazvo vedu we. Hey, pakaipa hanzi kana nini ndakazongototiza nemari yainge ichifanira kuti inge ichienda kuma projects. So paya pose panonzi paitwa a substandard job, hanzi munhu anenge achitoda kutoshanda but anosirwa kamari kashomanana zvekuti ukada kunyanyoita zvinhu zviri original hanzi unokwanisa kutogadzira road wototadza kutoita profit kana $5,000 nekuti mari yacho yeprofit inenge yakatoenda kune vanenge vakagona kuidya nechekare. Hanzi takatombogara muSouth Africa tichita zvekurara kumalodge, tichichinja a lodge each and every day, tichitya ndikatomboita security guard nekuti ndainge ndichitya kuti ndikangofamba nemhuri yangu tisina munhu anoti protector tinokwanisa kuzourawa. Hanzi taiva ne-VIP security guard muSouth Africa. Zvakaoma. Saka vanhu vanenge vaine mari dzinenge dziri muma offshore accounts zvakangooma. Vadiwa vateereri, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ndiwo ma-messages andanga ndakakubatirai. Apologies nezuro handina kukwanisa kuti ndinge ndichiposta
dzimwe nyaya, then musi weFriday neSaturday ndakaposta zvekare ma1 episode. Saka let us watch this episode, ndobva ndachizouya nemamwe maepisodes akawanda munge muchizomateerera apo pamunenge muri kumabasa. Tichikumbira zvekare kuti munge muchizongokomentawo mucomment section tichibatsirana naHaidee. Thank you for watching.